chakabvondoka muZimbabwe, temperature are rising very high. Idiodzwa kuti 2030 uchaita yekuonera pawatch kana kuti yekugogla. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. So nyaya iripo ndekuti vanhu vari kuramba vari kudedzera kuti ava bamba vambofa kapinda 2030 ende vari kuuya vanhu vakawanda vakasiyana siyana vari kuita mapress conference. Munoti anopasvika here pa 2030 apa idhipa ari kuda tererai munzwi. President Mnangagwa, regai ndikupei yambiro semurume, but yambiro yangu ichange chifamba neyeuchidzo. Muchiri kurangarira here 2017 kuti imimi makaitwa a trusted man nearmy. Army through General Sibusiso Moyo yakauya pa ZBC vaita take over the National Broadcasting Corporation. Masoja aka adresa nyika vachiti ivo mutungamiriri wenyika President Robert Mugabe vakomberedzwa nematsotsi. Naizvozvo vari kuita inonzi Restore Legacy. Restore Legacy iyoyo yakanga ichinzi is targeting vanhu vane hutsotsi vakakomberedza mutungamiriri wenyika. But regai ndikuyeuchidze chimwe chinhu kuti kubva musi iwoyo army haina kuzodzoka. Hapana patakazoona army yadzoka ichiti aiwa taakuita kuti nyika ino idzokere mu the civilian rule. It was put into the custody of your hands. Mukapedzisa a term ya President Robert Mugabe. Mukapedza imi mukaenda kuma elections 2018. My elections iwayo, they were disputed elections. Muchinzi mimi makarowa ne CCC ne MDC alliance. Then pakanetsa kukaendwa kuma constitutional court and the ruling was to say you won the elections. Mukapiwa a 5-year full election. Right. President mapedza kudaro hapana chakachinja ku healthcare system. Hapana futi chakachinja kuma pensioners akadyirwa mari panguva yakadonha mari. Hapana chakachinja mukuimprove the lives yema civil servants. I'm talking of masoja chaiwo. Handisati ndakutaura nezvematicha vanoseta life yevana vachazotora nyika kuendesa mberi mangwana. I am talking kuti up until today the domestic production yenyika yedu aiwa hapana chakaitika. Pane zvinhu zvakawanda zvamaifanirwa kudai makaita semunhu akaentrustwa nepower nearmy yakaita zvekuribvuta kubva kumutungamiriri wenyika anga akutadza kudevelopa nyika nekuti akakomberedzwa nematsotsi. Pana nhasi hamuna zvamakaita. Then ngatitaurei kuti 2023 commotion and drama yakaitika. Muri kunzi hamuna futi kuwina ma-elections. Ndiri kuti muri kunzi because handidi kuti hamuna kuwina ma-election. But tinochiziva chokwadi. Pamusoro pazvo zvese imimi president 5 years dzenyu dziri kupera 2028. Makadzoka mukati mimi I am a constitutionalist. Pa TV I'm a constitutionalist. Wakambozvo? Zvinoreva kuti ndotevedza mutemo nebumbiro mutemo ndinotevedza chaizvo. Zvakarezve ndino wakarinyora. Saka ava mutavo makuwana navo muchiti kuda shefa vangazowedzera makore aboda nditi ndine ndima yangu yandakapiwa nevanhu veziva kana yapera kuchaya muzotora ndima dzavo wazviwa. Yes. So this question of having third term does not arise, especially under my watch. No. Then maakutaura futi kuti 5 years idzo dzidzi padzinopera munofanirwa kudzoka
maaku stepa down vamwe votora nyika venda kumberi. President matsotsi vakafanana nana Owen Muda nana Daniel Garwe nevamwe matsotsi akakuteerai akakukomberedzai vanopururudzira kuti imi muite zvinhu zvisina nebasa rese, vari kuda kuti mugare pachigaro vaenderere mberi vachiba. Ndiyo timu futi yakanga yakakomberedza President Mnangagwa. Nyika yese yakuimba 2030 anenge aripo, 2030 ED anenge ari muofisi. Imimi President makanyarara. Why kana maitaura kuti muri constitution muchizvimina musiri kutaura publicly and do a national address kuti inini siyana ineni? Siyana inazo izvi. If you want to be a statesman, please finish your term and step down. Because hakuna kwa zvinokuisai vanhu ava vachakuparadzai. Ibvai pachigaro.